Sharp Records. Your love, Macadini. The love, Macadini. Vaterere tinokuchingamidzai muchirongwa chedu chekuziva avo vanotisevha muno masvingo vanotitirawo zvinhu zvakanaka. And nhasi tichange tichitaura namai Selina Mariza. Makadini mama? Tinofara makadini henyu? Ai tinofara. So nhasi tikuda kungozivawo pamusoro pezvenyu. Tinoziva kuti imwi muri elderman and masevha kanzuru yedu kwemakore akawanda. So imbotiudzewo kuti Selina Mariza ndiani, anonyatsoita nezvei? Maita basa henyu. Ini ndinonzi sokutaura kwandaita ndinonzi Selina Mariza. Ndiri mudzimai akaberekwa 1963. Ndine vana 5. Ndine vana 7, 2 vakashayika ndasara ne2 ne5. Ndiri mudzimai anofarira kurima muriwo, kurima chibage, kana mvura painenge chinaya paya tofanira kuzvishandira. Ndiri mudzimai anofarira kupfuwa huku, kana ndisiri kuno kukanso ndinenge ndichiita basa rekuchengeta huku dzangu nekutengesawo mutakishop mangu. Alright. Saka makatanga kusevha kanzuru yedu lini? 2003 kusvika nanhasi muchingova kanzera? Ndakabreka 2013 ndikazoita rejoin council. So far ndakapiwa status yealderman nokuda kwekuti ndakasevha council for more than 2 terms. Alright. Saka kubva pamakatanga kusevha kanzuru, experience yenyu yakamira sei? Kuti zvii zvamunoona maybe zvamungoudzawo mamwe madzimai ari kunze kuti imbozviedzaiwo? Zvandinokurudzirawo madzimai abeya vangu ndezvekuti ngavaedzewo kukondesta panenge pachiedzorwa zvigaro, ngavarege kuti ndezvevarume chete, nekuti kana ndichitangawo ndaifunga kuti pamwe ndezvevarume chete, asi ndakazozviudza kuti aiwa ini can do it. Ndikazama kumira ndikaona zvichiita, ndikazidza kuti chinodiwa paleadership kuteerera. Chakanyanya kukoshera mudzimai kana mutungamiriri, even ari murume, kuteerera zvinotaurwa nevagari. Hanzi unolida by example, kutangira mumba mako. Leadership inofanira kutangira mumba mako, kuti unombogara sei navana vako, unombogara sei navavakidzani vako, unombogara sei munharaunda mauri, then kubva paonekwa kuti apa hapana leader. Madzimai ndinovakurudzira kuti even kumachechi kwamunenge muri, munitori nezvipo zvamunenge munazvo, but munenge makazviviga muchiti inani ini ngazvikwanisa. Hatifaniri kuhla, nekuti zvimwe zvatinohla tinongohla zvimwe zvinhu zvisingachisi zvatinokurira, because leadership inoita sana mai everyday mumba medu. Paunogona kuleader kuti nhasi tinobikei, vana vachadlei. Ndinoziva kuti madzimai mazhinji vana baba vanotenga, asi kana vapedza kutenga vanongoisa mumba. Kana zvikasabikwa vana vanogona kuti nzara zviripo. Saka pamunomboplana samai, unofanira kugona kuplana kugona kuplana maduties ako samai, kuti kana ndaakubasa ndoseparata sei nguva dzebasa. Chimwe chakanyanya kukosha pamudzimai anoda kutungamira is time. Time yako ndiyo unoti time iyi ndoita zvekumba, iyi time ndoita zvekubasa, iyi time ndoitawo zvekufamba mucommunity mangu, kutozvipa kuti nhasi ndambofamba tichiona kuti mucommunity mangu makamira sei, ndokuti uzive zviri kuitika munharaunda maunogara. Asi izvozvo zvaunofanira kuudzwa, zvinhu zvacho unofanira kutoziva kuti pakati pane dambudziko rakati. Okay, so mai Mariza, ndeapi mamwe matambudziko, maybe matambudziko maisangana nawo semunhukadzi? Zvagara kuti tamatombotaura kuti semunhukadzi unenge usinawo machances akafanana, but ndeapi matambudziko amaisangana nawo? Matambudziko anosangana nemudzimai kana achitungamira kana kuti achida kupinda muleadership. Regai nditi kana achida kupinda muleadership,
mudzimai anotanga kuzvidzikisira pasi kuti zvinondoionawo kupi mari yekuti ndigomirawo nevarume. Vana baba vane mari dzavo. Vazhinji vana baba munoziva kuti ndivo vane minda, ndivo vanoshanda, vana mai vashoma vanoshanda. Saka ukafunga kunokondesana, baba vane mari dzavo, vane mazimota avo vakapaka panze apo vachitikana vakati ndivhoterei, vanhu vese vanocheuka vakabatawo something. Isusuwo machallenges atosangana nawo sana mai ngoti vede vandivhotereiwo zvinoti goshei semudzimai kuti ugovhoterwa iwe uchidi usina chawakabata chaunotaridza kucommunity kuti vedu kana mukandivhotera ndichaita izvi. Saka zvinenge zvakatarisirwawo nevanhu paground vana saka mavhotera vane chii. Saka ndiri kungotiwo kumadzimai ari munharaunda kukurudzirai ngekuti hatifhoteranei isusu madzimai kuona ndichivhoterwawo ndichiita 3 terms kuti pane zvakanaka zvandinoita zvikurusa kuteerera kusazviri paground nekusazvisumudzira kungozvoramba uri palevel yemamwe madzimai kuti varege kuresesa kuaprocha. Alright, Mariza, thank you so much. My last question here is tongoti mapiwa chance yekudzokera maybe 10 years back chii chinhu chamungada kuchinja kuti if I had done it this way 10 years back I would have done it this way. Okay. Iye zvino pane zvimwe zvandakuona zvokuti dambudziko rataichiita nderokuti tiri kunguti mobilization yedu yekukurudzira madzimai anga achiperera pana mai chete. Ndinofunga kuti kana ndikapuwa mukana izvezvizvi ndinofanira kudzokera pagrassroots pamayoung women especially vana vedu vari kumaschools kutotanga kuvatraina kuti vedu hapana chinombovhundutsa. Tangira kuchikoro kwamuri ikoko ukanzi leader vamwe leader by example utaridze kuti madzimai can do it. Saka ndinoshuvira kuti kana ndiri inini pandiri ndinotoshuvirawo kutoenda kumusoro kudarika zvandiri izvi. Tide zvaigoneka ndinde kumusoro ndichiramba ndichipusha message yedu yokuti madzimai ngaasimuke. Handina pandakaona panoti ukacontributa zvinoopposa vamwe kana kuti zvavasingaenderani nazvo vanokurova. Vanongokupikisaiwo uchitaura mareasons ako kuti why ndichidaro. Saka ukangogona kuona mareasons ako aunopa semwana even mukange muri mumadebhates atinoita kumaschools aya uramba uri paposition yako munhu asingashifti paposition yake kana achinge avhundutsirwa because macontributions avarume kunyanya vakomana vanogona kuti pamwe watomira uchiti ndoda kupresenta wobva wati aiwe hembe pfupi chichi vachingokudza zvimwe zvinokudemoralize. Kusateerera kana kuti nhasi musoro hana ukamiwa iwe haufaniri kuteerera izvozvo semwana ari kukura. Ingotozva kuti ndatouya ndini ndakazvimirira ndikutaura inini semudzimai akamirira vamwe madzimai because ndini mudzimai wamangwana. Nokuti leadership ngaitangire paground kuziva kuti ndinokwanisa kuleader than kuti mwana anozodziva atanga kuda kuita leader atova mudzimai atoomba pamwe zvonomuremera nokuti asati ambosanganawo nazvo. Culture yedu dei yangochinja because ndine rimwe gore ndaibofamba ndishanyira madzishe ndichishanyira madzishe ndichitaura nawo nenyaya yekusungidzirwa kwomudzimai. Kana utaura kuti nyaya yekuti munhukadzi ndoti baba indiri mudzimai but nditori deputy mayor. Ndakaita deputy mayor for 5 years. Ndichitoti mayor vasipo ndiri kutakura guta rino remasvingo. Asi ndakaona kuti zvinogoneka. Even vashandi vaitonzwisisa kuti deputy mayor vasvika panoda kumiririrwa guta zvaitonzi deputy mayor vasvika kubvira inini semudzimai. Ndakapesera Mwari vatondipa wisdom yekutungamira ikoko. Saka ndinoti Mwari vanotipa wisdom kana tikange tada mapositions atinoda. Saka ndinokurudzirawo kuti kana ini ndikangoramba ndiri muleadership ndichidai ini donzvo rangu rokungosimudza chete madzimai kuti madzimai ngaasimuke kubva pasi. Mwanasikana usadzvanyirirwa, ziva kodzero dzako kuwanikwa kusiko kuti wawamuranda unofanira kutaridza kodzero dzako. Asi kana uri mumba macho respect wawo wakada seshamwari yako kuti ndiye murume wako asi iwe uchitaridzawo kuti ini ndine mamwe maduties andinogonawo samai.
Okay, thank you so much Mai Maridza nekutibvumirawo kutaura nemi nhasi. Kana uchangotibata, thank you so much for choosing Nyembo FM iwi Rokwedu. Of course it's your girl Miss Tina. Tiri pachirongwa kachikuziva vemudunhu redu remasvingo. Don't forget to share and subscribe panapa iwi Rokwedu.